Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so anzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Pari zvino mukoma inini ndiri kuraramawo ndiri munyika yevatorwa, ndiriwo muzukuru vamwe sekuru vangu avo vane mari dzavo, vane mari dzinotyisa zvekuti there is no need yekuti inini ndinge ndichizorarama ndichitambura ndiri munyika yevatorwa. Asi mukoma ndega ndakazozvipa chitsidzo chekuti zviri nani kuti ndinge ndichinotambura ndiri kunyika yevatorwa ndichiwana zvimari zvishoma than kuti ndinge ndichizviudza kuti ndiri kudya ndichiguta ndichipiwa zvose zvandinoda ndigere navo sekuru vangu ava. Apa ivo vakaromba nenzira dzakashata kudaro. Zvakaitika mukoma kuti inini ndinge ndichizofind out kuti sekuru vangu ava vakaromba. Inhau ikuti pavakauya vakanditora kumusha, then ndokubva ndazotanga kugara navo sekuru vangu ava, hanzvadzi yaamai vangu. Ivo vakabva vazondipa spare bedroom imwe iyo yainge ichimbogarwa neumwe mwana wavo musikana. Saka kubva zvandakatanga kusvika pamba pasekuru, one thing chandakatanga kunotisa ndechekuti paibuda mamwe masounds like each and every night. Masounds iwayo aitoti ange achingobuda achibva panze. Masounds awa most of the times muona kushinyira kuya kunoita nyoka ndo masounds andakatanga ndichanzwa. Zvekare nekunhuhwa as if panenge pabikwa sadza rezviyo. Each and every night ndainzwa sekunge panze panenge pabikwa sadza rezviyo zviya mukamunhuhwi kaya kanobuda kana kuri kunzi nyoka, kana iri panenge paine zuva zvekuti inenge ichirohwa nezuva inobva yazotanga kuburitsa kamunhuhwi kekuita sekunge pari kubikwa sadza rezviyo. Ndo sound zvekare nemunhuhwi wandaigara ndichingonzwa. Zvinhu izvi mukoma zvakabva zvazo upgrade zvekuti ndainge ndava kutonzwa kutoti panapa zviri kutoitika, pane zvinhu zviri kurwidzana panze. Waitonzwa mamwe masounds aityisa, vanhu vachiita kubhetiritsana panze vachirwa. Ndobva ndazotanga kunzwa ketsi idzi dzainge dzisingapotsi nguva, dzaitoti 12, dzikangoti 12 am ndega ndainge ndava kutoita sekunge ndine alamu yangu. Ndaiti kana ndanzwa ketsi idzi dzichirwidzana dziri mujinga mehwindo rangu umo muruma ndainge ndichirara, ndaibva ndatarisa nguva. Ndaiti kana ndatarisa nguva kudaro ndobva ndatoona kutoti dzinenge dzatova a minute past 12 kana kuti 5 past 12. Zvinhu izvi zvaitika each and every day, ndokubva zvazonyarara. Zvakaitika ndikati kuda kwe1 month zvinhu izvi zvichingoitika ndokubva zvati zii. Mukoma pazvakati zii mumhuri kudzinza rekwana mama, vanhu vakabva vatanga kufa. Kwakambofiwa mukoma zvekuti vanhu vakafa vachiti each and every 5 months kwaifa munhu. Izvi zvakaitika 4 times. Kwakafa madzisekuru angu 4 within a short period of time. Vanhu vainge vatofa. Saka kudzinza rekwana mama, ivo sekuru avo vakabereka amai vangu, baba vaamai vangu, vainge vaine madzimai avo matatu. Then sekuru vangu ava ivo vainge vakazvarwa in the same family na mama vangu. Saka kumba kwana mama kwakawandiwa mukoma, because sekuru vainge vaine vana vainge vakawanda. Even though vanhu vakawanda kudaro, asi vanhu vakambotapudzika. Soon after ndanzwa masounds iwawo, ndakati zvimwe kuda painge paine munhu ainge achiroya sekuru vangu ava, because ivo sekuru munhu ane moyo wakanaka. Kuchechi kwavo munhu wekuti vakasimudzira vanhu vakawandisisa. Sekuru vangu vane mari yekuti kunyangwe vakada kupa munhu wose wandingangoti weukama, mari yavo haifi yakapera. Kunyangwe vakati umwe neumwe ndikuda kumupa 10,000 US, mari yavo haifi yakapera. Kana kuri sekuchechi mukoma, sezvo vari munhu wekuti vakasimudzira veruzhinji, ivo munhu wekutoti vanotogara kufront kuya zvekare, vatori nechigaro chihombe nekuda kwemari yavo iyoyo yavainayo. Soon after zvinhu izvi zvaitika mukoma, ndakazombokolapsa one day mushure mekunge sound dziya dzatanga zvekare. This time kids idzi marwiro
dzacho adzainge dzava kuita dzaita zvezva zvokukwira pawindowsill, then dzobva dzazotanga kurwa dziripo pawindowsill ipapo. Saka ndakazosvika pakubhoyekana nadzo kitsi idzi. One day ameno kuti zvivindi zvacho ndakazviwana kupi, ndokubva ndazviudza kuti ndikuda kumbonyatsokuona kuti kitsi idzi dzinoita noise each and every night kana dzangoti 12 am dzimbori kitsi dzakaita sei. Mukoma ndakati ndichingonovhura so ndokubva ndaona kuti kitsi idzi dzainge dziine mabodies ekitsi but dzainge dziine zviso zvevanhu. Vanhu vacho mukoma, vanhurume ava vainge vaine marasta. Ndakangoti tarira ndaona zvinhu zvinotyisa kudaro ndokubva ndatokolapsa. Ndakati ndakolapsa kudaro ndokubva ndazopepuka ndikabva ndazoona gogo nasekuru vainge vaineni muspare bedroom imomo, but chakandinetsa ndechekuti sekuru vainge vakabata bhaibheri ravo. Saka at that time ndakabva ndangozviudza kuti sekuru vangu munhu anonamata, but sekuru vakaromba. Even though vachitonamata vanotokunamatira kunyange vachiita zveurombwa hwavo ihwohwo, ende unokwanisa kutopora kana vakunamatira sekuru vangu ava, but vane urombwa hwavo hunotyisa. Ndakati ndamuka kudaro ndokubva ndabvunza sekuru nagogo kuti chii chainge chaitika, then vakabva vanditi hanzi vainge vakanzwa mhere ndichiridza mhere. Ndokubva vazouya vakabva vaona kuti ndainge ndichiita kugwina sezviya zvinoita munhu ane pfari, hanzi ndo zvandainge ndichiita. Vakabva vazotanga kundinamatira ndikabva ndazotanga kumanifesta mukoma, asi zvinhu zvavo ndizvo zvainge zvakandirova. But at that time ndainge ndisina kunyatsokunzwisisa kuti zvinhu izvi zvainge zviri zvasekuru here kana kuti zvainge zviri zvemuvengi wasekuru. Saka sezvo vainge vakandinamatira handina kana kumbogara ndakava very suspicious. Sound iya yakabva yambonyarara, then vana vavo vose vakasvika pakubva kuvarume, but zvavaiita ndezvekuti ivo sekuru vainge vachingoti kana mwana wavo akangotanga kungonetsana nemurume, ivo vaibva vaenda vobva vanotorera mukwasha wavo vana vake, then vana vobva vazouya vobva vazogara pamba ipapo. Mukoma ndakasvika pakushanda zvekuti ndega ndainzwa kuti panapa ndakaparara each and every day, nekuda kwekuti vazukuru vainge vawanda, nekuti vainge vakaenda vakanotora vazukuru vose vakangosiya vana vefirst born yavo uyo ainge achiri kumurume. Ndiye akambogara ndingangoti kuda kwe2 years achiri kugara nemurume, even though ainge achisangana nemamwe machallenges mamwe andaitoona ndega, even though ndainge ndichiri mwana mudiki, kuti machallenges awa ari kukonzereswa nagogo nasekuru. Ndivo vari kupfuurira mwana wavo kuti iye asaremekedza murume wake zvekare nekuteerera murume. So but akambodhonza zvake mwana wavo ariko kumurume ikoko. Then mukoma vana ava vakati vaungana, vazukuru vose ava vaungana panzvimbo 1. Ndaishanda sedhongi because kuti kuwacha mauniform on a daily basis, kumuka makuseni ndichiaina apa ndichivagadzirira mbuva. So pavazukuru vavo vose ava vazhinji vacho vaiuya kuzotorwa netransport, kwaiva neimwe motikari yaiuya ichivatora, then vaiwanzokuya kuzotorwa kumapast 7. Saka at least ndaivaoneka nguva kekuti ndaizomukawo kumapast 6. Then ivo sekuru vakabva vazoenda ndokubva vazonotorera mukwasha wavo vana vake, vakabva vazodzoka navo vazukuru vaivaya. Saka pavazukuru ava vakazouya mukoma painge paine umwe ainge achidzidza kure nekwatainge tichigara at that time. Saka kuti ange achikwanisa kuenda kuchikoro in time, driver aiuya achitora mwana iyeye aiuya very early in the morning, aiwanzokuya kuma 5:30 kuitira kuti akwanise kunobata nguva dzake dzekutanga chikoro. Saka inini ndaitomuka zvekuma 4 kana kuti kuma 4:30. Saka pane umwe musi mukoma pandakanonoka kuwacha mauniform, saka mauniform awa ainge asina kuoma zvakanaka by the time kwakainge kwasviba. Saka kuma 3:45 ndipo pandakabva ndazoti regedzai ndinge ndichienda kunotora mauniform evana, ndinge
ndinge ndichizotanga kumaaira mukoma ndakangoti ndabuda panze ndikabva ndatanga kufila kuti there was something that was wrong because vhudzi rangu rakabva ratanga kumira ndakabva ndatanga kumerera muviri wangu wose zvezvo zvokungoti there was something that was there with me. Saka ndakati ndichimananura pawashing line ndainge ndichimapeta ndichiitira kuti by the time yandinozonopinda mumba ndisazotambudzika. Saka ndaimapeta ndichimaisa muwashing basket iyo yandainge ndiinayo mukoma. Ndakati ndichimapeta kudaro ndokubva ndazongonzwa sound iya yenyoka like sound yandainge ndakambonzwa before. Saka ndakabva ndavhunduka ndakati ndichinotarira mukoma ndokubva ndaona ivo sekuru vangu ava vainge vakamira padhuze neumwe muti so wemupichisi. Saka zimuti iri raigara rakangopfumvira zvekuti munhu aikwanisa kutoti kana akamira muzasi maro haaikwanisa kuona like zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika around the yard because rainge rakaita zvekupfumvira, rainge riri zimuhombe zimuti iroro. Saka ivo sekuru vangu vainge varimo muzimuti, vainge varimo muzasi mezimuti iroro remupichisi. Ndakabva ndati kwesekuru vari kumboitei ndokubva ndanyahwaira mukoma. Saka ndokubva ndanyatsokuona kuti sekuru vangu ava vainge vakamira paya, vainge vakaruma rimwe danda pamuromo pavo but rainge risiri danda hombe zvekare vainge vakabata imwe mbiya iyo yavainge vakabata. Handizivi kuti imbiya here kana kuti indiro dziya dzinoshandiswa nevanhu vanoita zvechibhoyi. Ndiyo ndiro yavainge vakabata but ndiro iyi mukoma yaita sekunge vainge vakaisa marasha mairi because yainge ichitsvuka moto. Waitoona kutoti mune zviri kubviramo mukati imomo mendiro iyoyo. Vakati vakadaro mukoma vakabata ndiro iyoyo ndokubva ndazoona gogo vachibudawo mumba. Vakabuda zvezve vachiita zvekufambisa but havana kana kumbogara vaona kuti pawashing line ndainge ndasiya washing basket. It seemed as if ivo musi iwoyo vainge vatononoka kumoka because mafambisiro ainge achiita ivo gogo vakafambisa very fast. Vainge vakamonera zambia ravo ndokubva vafamba ndokubva vasvika ndokubva vamira kumashure kwasekuru vakabva vasunungura zambia ravo iro ravainge vakasungirira. Ndikabva ndaona kuti gogo vainge vasitomborina kana chavainge vakapfeka. Saka ndakati ndakateerera kudaro zvose zvavainge vachitaura ndokubva ndazorealiza kuti zvainge zvichiitika apa vaita sekunge vanhu vari kumakisa register. Ivo gogo vaiti kana vakataura zita please musazotaura mazita mukoma. Vaiti vakati Ben then ivo sekuru vobva vati uyo achiri mupenyu. Gogo zvekare vakati Mary ivo sekuru vobva vati uyo achiri mupenyu. Kana vakazoti Gift then ivo sekuru vobva vati uyo akafa kasi makanganwa mambo wangu kuti uyo akafa. Ende uyo wavakati Gift vainge vatori sekuru vamwe vaya vakafa panguva iya yandakuudzai kuti mumhuri makambofiwa. Ndabva ndaona kuti zvinhu zvainge zvichiitika apa wainge huri urombwa mukoma. Ende by the time yandakazozama kuti ndinge ndichienda kunoonesa amai vangu, navo amai vangu vanotiita sekunge vakagadzirwa because ndakati ndambodzokera kumusha ndokubva ndataura namama ndikavaudza kuti izvi ndozvandakaona sekuru nagogo vachiita. Then ivo mama vakabva vati alright pauri kudzokera kuHarare ndikuda kudzokera newe but vakabva vasvika vakandinyadzisa mukoma zvekuti ndega ndakabva ndaona kuti vanhu ava kana ndikaramba ndakagara pamba pavo vanokwanisa kuzondiuraya kana kuzondiita zvimwe zvinhu like kuzondigadzira because mama vakabva vataura zvose kubva pakutanga kuti ndainzwa masounds enyoka zvekare ndikabva ndazoona kitsi paya pandakazopepuka ivo sekuru vakabata bhaibheri mushure mekunge ndaona kiti yainge ine musoro ende weumwe munhurume ainge aine marasta zvikabva zvandifundutsa ndikabva ndafenda. Zvose izvozvo mama vangu vakasvika vakaripota vakaita sekunge mwana mudiki vachitaura zvose zvandainge ndakasvika kumba ndikavaudza. So mukoma vakati vandiripotera kudaro then ivo sekuru vakabva vati zvina kana basa muzukuru wangu uyu maybe ndo zvaakaona but isu pano tinoita zveshoko raMwari but still ndega mukoma ndakabva ndaona kuti sekuru vainge vasina kufara nazvo. Vakabva vatorealize kuti inini ndainge ndatofind out kuti ivo vanobata but from there on
ivo mama vakati vava kudzokera ndikabva ndavaperekedza kumbare. Handina kana kuzombodzokera mukoma. Already ndainge ndatotaura neimwe shamwari yanguwo yainge ichishandawo somewhere else, ainge achishandawo pamba, but iye ainge achiita stay out. Ndokubva ndaenda ndikabva ndazombonogara naye. Sekuru vakangondibvunza kawani kuti ko uri kupi. This was somewhere kuma 8 dzeusiku. Mushure mekunge vaona kuti ndainge ndanonoka kudzoka kumba, ndikabva ndangoti ndiri munzira ndiri kuuya. Kubva ipapo kusvika muzuva ranhasi sekuru vangu havana kana kuzombotaura neni zvachose. Ndakatombobviswa muWhatsApp family group, but ndokubva ndazodzoserwa zvangu nevamwe mainini ava ndingangoti ndivo vega mumhuri yekwana mama wekuti munhu anorizina, vanotosuspektawo kuti ivo sekuru vane zvavakabata, but mainini ava handina hangu kumbogara ndavaudza. Ndakangoudza mama vangu, mama ndokubva vamhanya vakabva vanonditengesa kuhanzvadzi yavo kuti inini ndakavaudza kuti hanzvadzi yavo yakaromba. So right now mukoma ndiri munhu wekuti kunyange communication nemubereki wangu iri very low. Kana ndikatumidzira sometimes mama vanokwanisa kungoti mari yacho yawatumidzira iyi yatodyiwa nerate apa kunoku mari iyoyo ndinenge ndatoiwana zviya zvekutamburira. Saka communication yangu navo mama yatongovawo very low zvekuti kunoku ndakatongozviudza kuti ndiko kwandava kutongoraramira ndiri. Zvekumusha kana kuri kuzonzi ndikakwanisawo kuzowana pangu ndipo pandinozototi ndava kukwanisa kuenda kumusha. Plus ivo sekuru vangu ndinotovatya, and to be honest with you, secret yangu mukoma ndiye kuti ndinge ndichizofila safe kuzimu hunge sekuru nagogo vazofa, because ndiye munhu wekuti nekuti ndivo vanhu vekuti ndakavaonera their own secret. Saka ndiri parisk mukoma, and kufamily yekwana mama munhu wose anoita kunyengerera sekuru. Chose chinenge chataurwa nasekuru nagogo ndo chinobva chaitwa mumhuri. So I do not feel safe at all. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. So mazita ndazongochinja vainge vakanyora mazita ehama dzavo, then ndikabva ndazochinja mazita. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.